sei muri kuda ivava imimi vanotengesa bonde? Ngovhunza ndisati ndakupa manhamba avozvo. Unenge uchida kungovarairwa ka? Imi munogara kuEpworth? Saka kuEpworth magariro amunoita kwese ikoko hapana vamunoziva vanomira pamabhawa? Ndichiri munyowani munzvimbo iyo. Maimbogara maimbogara kupi? Ndaimbogara Kudema. Maimbogara Kudema? Saka Kudema ikoko mainomira futi pamaningi pamabhawa muchivatora? Kudema kungoona vasikana. Hakuna nzvimbo isina mahure muZimbabwe? Saka izvozvi zvinhu zvamunogara muEpworth hamusati maziva here bhawa riri muEpworth rekuti imi munotoziva kuti ndokwavanowanikwa? Aiwa, ndakarinzwa zvangu bati kunopondwa vanhu manje. Kunopondwa munhu musoro mai manje. Wechirume rikati mukadzi? Wechirume. Ngamawana. Asi munofunga ndanzwa mutoti ndipe manhamba ava akawanda. Munofarira vasikana vanoita zvokutengesa bonde? Ndova munofarira imimi? Kuti unenge usina nguva yekutsvaga vanhu vasikana, unenge uri kutsvaga mari nei. Munoita basa muri mukorokoza? Ndiye anoswera ari pasi pasi penyika achitsvaga. Muri mukorokoza? Tinombomaimaina pamazuva. Ingava kumazuva vanobva kuEpworth ikoko vachizogara kumazuva ikoko mahure acho? Haikona kuti haina sana vamwe vanenge vachitobva kuchitungisa, vamwe vachitobva mahetkilisa, vataure kuti vobva kuEpworth. Nyaya ingoripo ndeyekuti kune mahure handiti? Ndikutaura zvekuti inga munenge muinavo ikoko, saka kuti munoshaya nguva seiko kuzobvawo newako iwa unenge watrusta kumazuva, wobva wazouya naye kumba uchidzokera naye uchigara naye womutora wogara naye kana uchishaya nguva. Ndichazama kudaro ndanafungidzira kuti pachirongwa chenyu hamutambidzi nhamba here. Aiwa, ndotambidza but ndoda kungonzwawo interest kuti interest yekusvika munhu azofona makuseni na 6 AM achitsvaga foni yemahure ari kushaya vasikana here. Saka ndeida kutozongoziva kuti chikonzero chiko chinoita kuti vasikana nekuwanda kwavakaita kupfuura varume vazoshayikwa. Munhu anogara kupa anoshaya vakadzi ndozvamuda ndokupai kana 20 chaivo. Manhamba ka? Foni yenyu iri paWhatsApp here? Apa ndina data. Hamuna data? Munongoda ngonditekstira kana? Wakutopinza ini busy zvikana watoti ndiri kutekstire manhamba ese iwayo. Hamunotekstira na1? Saka nekuda kwaonita mahure ikoko unotoshandisa dzivirire here? Hautorina tikaenda newe kuno kutestisa izvo utori bo. Ipo dzinogara side necho kuside kuGlenwood. Aiwa, kwakanaka zvekusaidi uko. Aiwa, iri bo ndaida kungonzwawo zvangu pfungwa dzevanhu vari kupromota mahure because ndimi masponsor avo. Pasina imimi havangabude mumba, saka vanotobuda vachiziva kuti kunewe unoitachi uchatoburisa mari yako chete, because hakuna hure rinobuda mumba risingazivi kuti kune rimwe rume hure. Saka mitototi muri hure rechirume zviriko futi. Rinoda vakadzi kuti muchengete vana vavo. Ndimi kuchengeta vana vamahure kai? Mari yaunomupa handa anobva atenga chingwa. Kwaiwa haunambomitisa samwe here? Ndikati. Uri makore mangani? Uri makore mangani? 25. 25? Hausati wambomitisa, hauna mukadzi? Zandamitisa, ndiri padhuze kuroora. Uri padhuze kuroora? Ndikusagange kuroora but mukwedzi mazara onzenzawo futi. Kuti kwana ndiri ndovanga utori nani. Kwanani? Ndati kwepwedzi wazara nzenzawo vasikana vacho vari kujamai. Ndo zvimwe chaitika, saka pa uri kubvuma kudyiwa hako nemahure? Zvinenge zviri nani.
Pakudi. Anokumusana kwamurukira $25 per week. Okay. $25. Ko kuma uri unoshandisa mari? Kwa unoshandisa na $5 kana per week. Oh. Saka unotogara une budget re $5 pasvonde kuti at least uwane bonde nemaura. Asi zvavanotaura zviya zvaichokwadi here kuti kana ukauya kwandiri ndinokubata mushe zvokuti kana mukadzi wako ari kumba anoningirika anosara pasi? Zvitoriko vanokubata. Kune umwe munhu akatofira muhure izvezvi kutori nenhamo yehure kunokwekwe. Munhu akafira muhure? Murume here kana kuti mukadzi? Murume akatozvikanda mudhemu mufana anenge ana 23 years. Inda chii chakamuuraya? Akarambwa nemunhu yeye. Akarambwa nehure? Saka akarwadziwa kuti ndarambwa nehure. Asi raimunakira kazi? Amene kuti akapindwa apa rengato nemwana waro kuna kudhaya. Iroro iroro? Iye haana kana mwana, atori mukomana. Saka muri musemu WhatsApp group ka iwo unozviuraya urini? Handizvoiti izvo vanhu vanenge vane mushonga vaya wokuita sei? Ukwezva vanhu. Alright. Nekuti munhu unobva watoiura zvekudaro kunge musikana. Kuzochingoritora hure racho nawo because vese vandotaura navo vamwe vacho vanongotaura kuti indikaona munhu ari serious ka ndinotoda hangu zvekugara pamba ndokunatsoroorwa chikonzero ndiri kudai ndezvokuti ndoda kuchengeta vana saka ndichienda kubhawa. Vanoda wani kuroorwa sei musingazovaroora imimi? Aiwa vamwe vanotoroorwa pane mupesa ndinoshanda naye toti inini vanhu vakawanda vandakaona vakatoroorwa vaimira patachilai. Vatororwa izvi unenge va6 vaiuya padomboshawa vaipinda padomboshawa pai pashogard asi va6 varoorwa. Vamwe vanenge vari serious asi vamwe vanozodzokera futi papo. Okay, zvinoivo zvauri 25 ungade kuroora hure? Ini hanoda hangu rine wani mwana zvaro. Uri willing kuchengeta mwana wake? Uri willing kuchengeta mwana wake? Kana kuti unoda kumuchengeta mwana wake anchera ane mwana wake zvaka unofarirako kumuchengeta? Alright. Pakaoma. Saka pane wakamboona here pane vandakaita paBisho Lifestyle vaunofungidzira kuti uyu ndowauda kutaura naye ndoichitsvaga nhamba dzaiye vozi vakawanda, ndine vakawanda kana ndine makore kandichizviita izvi ndine 6 years chiinterviewa mahure. Vakawanda vamwe vacho handichavaziva vakawanda. Kana zita rekuti ndaitaura nani because totaura kamazita avo paipai. Pane mwaita nzi Samantha. Samantha aitaura nyaya yekuti pane nyaya yake yaive yei, pane zvaakataura zvauri kurangarira so that ndibva ndamurangarirawo. Zvaitaura ndatozvikangana nokuti munotaura nevanhu vakawanda kandoona mauyenyu akawanda kai mavhidhiyo acho akawanda. Alright. Alright. Kukangoenda kuchechi Epworth ikoko ungonoswa kuti kune mufundisi ariko ndiri serious ndotsvaga mukadzi wokuroora ndine 25 unofunga vangakushayira here pano kuti unotsvaga kubhawa nokuti kune zvirwere kaiko ausatomborumwa nesiki here? Aiwa handisati. Unoita nedziviriro. Asi point yandiri kutaura unoionawo sei yekuti unotsvaga kubhawa kana kuona namai vemusika chaivo chaivo vavafudza naye namai pane musikana wamunoyemurawo here mumaraini munomo munofungidzira kuti ndogona kufambidzana naye ndiri kutsvaga munhu ari serious anoda zvemba. Apa zvamataura handisi kupikisana nazvo ndazvozvibata zviri right. Zvamataura zvemapasta izvo nezvamafudiri zvamataura pechituwa hakuzi kunyeta ipopo. Ndochokwadi ipama kutaura semunhu mukuru mataura chokwadi. Zviri nani unotsvaga kuchechi kana kutsvagawo machembere wakuro woti tsvagire munhu ari serious ipama mataura chokwadi. Nokuti muZimbabwe vakadzi vakawandisa ka
hakuna raini raunoshaya musikana kana kuti akambopuwa mwana wani sezvauri kutaura, kana kuti akadzoka kubva kumurume, kana kuti akurawo tsikombi isati yawana murume. MuZimbabwe maraini ese ari tu amakatedzana nawo haumbofa wakashaya. Kana ukashaya unotowana munhu ari muraini imomo anokutaura kuti ndine munin'ina wangu ari kumusha kuZhombo, atokura kuma22 munogona kuti ase unogona kutotaura wakutoita sei, wakutokonekta seeffort yawaisa kwandiri yekuti nditsvagirei nhamba dzevavo. Zvangu ndo zvimwe chete zvaunogona kungoita chi kufunga kwangu. Ivo musinyika maita basa. Because tiri kutya kuti unopinda pariski yekuti mumusi uchadambukirwa nekondomu obva watora chirwere. Ivo ndapanza. Handidi. Aiwa kungodzidzisana, asi ndichakupa zvako munhu anopuhwa zvaanoda. Ndichakupa nhamba dzacho nokuti vakadzi vacho navo vari kutoti dai tawana munhu ari serious, asi manje vese vatinodhila navo vazhinji vacho vava vemazera ati kurei, vashoma vari kuepwete vemazera madiki varipo zvavo, ndichavatsvaga so that ndinovapa nhamba dzako obva waita ndokupa nhamba dzavo obva wavafonera wotaurawo navo. Pamwe unogona kutobvisa wani musikana pamastriti ukagara naye. Inini chandauda kutenda manje chekuti ndokutendawo nekuti kutaura kuti wakaona mavhidhiyo akawanda. Iyo itori sapoti yamunotipawo kuno kuSly Media TV yekuti munoonawo mavhidhiyo edu. Zvinototinakidzawo nokutotifadzawo kuti imi munouya muchihura futi nemavhidhiyo edu muchiona akawanda wanda. Ndezvo zvinenge zvichitaurwa zvidobidobi kapaita. Ipo paye pane zvaunodzidza here paye? Pane zvati kudzidza zvekuti hanzi usangotange ungoita uyu utoda oro wana anenge achizoda oro muenzi chichi achikudzidzisa chichi. Okay, zvimwe futi zvawakadzidza vamwe anenge ane rinenge danda rekuti haufeme. Zvimwe futi zvawakadzidza zvokuti matrack driver aiwa mahwani. Hanzi vanoita sematrack driver. Matrack driver anopedza basa. Kana achiri kupedza basa aidza kutaura kuti vanorova bonde sei? Vanorova bonde zvakanyanya. Alright. So but vanhu vanotishora kwachi chirongwa chaicho chamuri kuita chaicho hachina kana basa. Vanotishora havazivi zvavanoda nokuti chirongwa cheimba tochiona imba ndinenge ndane 2 mwedzi ndakatochiona ndinoona tanga tochiteerera nokuti ndanoona chitorwa nemunhu wekumasoro andikati madzimba vanototeerera zvinhu zvakadai vanenge vachidzidzei zvazvayo pane zvanemuchiitira pane zvanemuchiirwa ivava zvanemuchiteerera muchiona kuti zvinodzidzei munhu anotonzwa mweya wandiri kutaura. Okay. Zvokuti nhasi anopinda norara kumasoro. Asi apa aiona vhidhiyo remunhingirini repambi vanoita mabasa erima, achiona vanhu vanoita mabasa erima. Okay, saka vanhu vai vanotishora vai mungavati chii mimi? Vanokushora ivavo vasati vakuziva zvavanoda, havasi kuziva zvavanoda, vanoshora zvinhu zvavanenge vachizoita mukufamba kwenguva, zvavasingatogonewo kuita. Zvavasingatogone kuitawo futi, vodha varume oro vakadzi. Tingangoti kuna vamwe vanhu vakangogarira kungoshora vamwe vanhu muupenyu hatiti? Ipapo mataura chova ndozvakatotaura nekuti kuna mwana vangogarira kungoshora akuziva kuti kufamba sei. Isusu chinangwa chechirongwa chiya chamoziva ndechekuti chii? Ndechekuti tibvise vasikana vaya mumastreet. That's why kwataita zvirongwa zvese zvebish lifestyle taakusvika kwokupedzisira kwechirongwa tinomubvunza kuti hauna here project yauda kuita yekuti ukawana munhu anokupa mari wotanga. Iyo tine mumwe munhu akatotumirwa mari nemunhu ari kunze kwenyika wasingaziye yekuti atenge mabhero ake 2 aite start. Tine mumwe munhu akatorwa kubva kuEpworth ikoko akaroorwa atomumba. Tine vamwe vakadzi vakaenda vakanodzidziswa ningirikini how to start a business and run a business, vari vasikana vanoita zvebonde vava, kuitira kuti kana vakazopuhwa mari neorganization haachaidyi nokuti akadzidziswa financial management. Saka vane vatorwa pavasikana vateichita maprogramu iwayo evakadzi vanotengesa bonde ivava.
Saka kune vanhu ndo vanhu vacho vamwe vacho vanenge vachizotiti chinobatsirei, chinodzidzei papa, vana vanodzidzei. Ndo mashoko atinowanza tanzwa nekutukwa zvaunoona tiripo panapa. Chirongwa chachingoti vana ivo vana vacho vanenge vachichitererei. Ivo vanhu vakadaro mukona vanhu vakadaro ivo vanokuema zvizvo pane vana. Alright. Channel yedu ndeyenews haiziye vana, ndeye vanhu vanotangira kubva ma25 zvichienda kumberi. Vana havasi vanhu vanongofarira zvenews izvi. Saka channel yedu takagara tangoitira vanhu vakuru, asi unongoona kuti vanhu vanongotituka zvakadaro. Saka haiwa tinotenda nekutaura newe wakasununguka. Unoratidza kuti aiwa uri munhu anoziva zvaanoda, anorizinawo. Ndafarira kuziva kuti uri kutsvagawo kutoti uzopedzisira waita sewagara naye, but kuzozviitawo habit yekuti uzove number 1 hure yekutonzi iwewo unotozikanwa kuti touchline every year makore ako kusvika menoti uchingonzi uri client, kusvika wakunzi client unenge watohureka. Wakupotsera kuti client asi kuti wangoitawo nzara muzivo itori system yako iwo, saka mune masangana mahure. Zviriko but takusiyana nazvo handizi vaiwa nemakore ako awinawo 25 une upenyu hwakareba huri kuenda kumberi. Wanawo anokubikira, anokuwachira, aunokwanisa kuita mwana naye, haugoni kuita mwana nehure because muchishandisa butiro plus havazi amai vake, haugoni kuti umupe futi mwana. Saka at least ukawana unenge wawana, handizi unokwanisa kuita mhuri yako, kugara semurume responsible uchichengeta mhuri yako, because one day unogona kubayirwa banga nemumwe munhu futi asi murume asinganzwisise, anoti watora hure rangu. Watofa sekufa kwauri kutaura kuti vamwe vakomana vakazviuraya nekuda kuti anga arambwa nehure. Iwe unogona kungobayiwa futi nemumwe munhu anoita zvemadrugs, but anenge achitorwadziwa kuti watora hure because anenge akurita musikana wake, asi atoziva kuti unoenda kubhawa. Saka kune mariskiwo futi, sekutaura kwavanoita vakadzi vaya, andoona kuti patotaura navanotaura mariski avanosangana navo ivo vakadzi vaya. Iwo hausati wasangana neriski here yatingati wakapinda muriski? Saka hauna mbosangana naye. Saka kumazowe uri kudzokera rini? Ndakanzwa kuti kwakune operation ko kumazowe. Ndangahumira vijana. Ndakanzwa kuti kwakune operation, zviguruguru zvakatorwa zvokutorwa zviya nepolisi. Vari kutaurawo futi kuti chipfambi chihure nembavha zvanga zvazara kumazowe kujumbo ikoko. Saka mawani asi unotobata mari here nekukorokoza iwo? Unotombobata. Iwo watombotengawo zvine musoro? Wakatenga chi? Ndakatenga simendi yangu, ndakutowana kana 3 romuzanga na 2. Aiwa uri chibaba chine musoro, kusara kungoti unongotedza ako mahure. Aiwa pakanaka, waita hako nokutaura neni, ndonzi Mukoma Sly. Ndini wacho ndinointerviewa mahure acho iwayo. Alright, waita hako, thanks very much. Ndochakuisira phone number dzavo kusite ikoko. Kunenge kundokuisira ku SMS ikoko. Sharp waita basa.